Kwaiwa mhosva tauya nodzanyasi nhau iro zuva rechi20 mwedzi uno waGumiguru. Wozipura wagoendesa kumatarodzi mhosva pokare wachireketa kuti tagwirei akabhadhara bato reZANU-PF mari inoita mamiriyoni ekuAmerica 40 kuti wagomubvumidze kutora midziyo yozipura ari pekubhadhara. Ipapapa zvinotoita kunyangadza chaiko, nokuti imwe midziyo yacho yakatohwa makore okuma1980 chaiwo, asi nanyasi yenge iri kubhadharwa. Ipapapa imwe yakanga yasara kwai yagoendesiwa mumanja moZANU-PF natagwirei kuburikidza nozvakareketeka nogurukota perenzishiri risati rapfa. Iri pakaita kunyangariwa mubiro warumewa musvinuba. Rekai tione kuti dare rinoti kudini. Tiri pokare kumatarodzi mhosva kune imwe kereke inonzi mHanduwe Ministries yagoendesa kumatarodzi mhosva ichiti hurumende iribe kuwabhadhara ivhu ravo rawagotora wachiwaka dare reparamende itsva. Rekai tione ipapapa kuti panomira sei. Wakuru wehurumende vaheno kana vachizozvida zvokuti wabhadhare mari, nokuti zvinogona kundovavhurira pokare imwe mikana yokuti vanhu vese vanogona kundouya vachindoti wabhadharwe. WoZANU-PF wavhura musangano wavo kongiresi kureketa kuno kwaNyasi. Nyasi kwanga kuri kusangana basi womudare guruguru ravo ropolitibhiro pabodzi pono muCentral Committee kwaindoweganiwa ngauri kuita akatomboka. Rekai tinoramba takaringa kuti zvii zvinenge zvichiburika ikweyo tigokunyepai ipo zvinenge zvaburikapo. Bato rowanhu roCCC rikupa kutenda kukuru izvezvi kune wanhu wese wagonyora padandemutande wachiisa runyoro rwavo kuti Jobhosikara newabiya cheo kunyatsime watakani hwemhosva. Kureketa kuno wanhu wanyora tsamba wachitsigira wasvika zviuru 55. Pari paidaba imwe yakaita kukura kudande. Izvi tinoramba tichizvitenda, dai zvaramba zvichienderera mberi. Wanoringa kutekaidziwa kwebasa newanhu wanoita zvoinsurance pabodzi pono zvakadandando, wanoringawo basa hwemakambani akaita saana Nyaradzo wagopa kureketa wachireketa iwo kuti wanhu ngawareka hawo kunyanyovhunduka nokutoti wanga wagara watori kuita akatomboka kare neyo wakuru womakambani anoita zvokuwika vanhu nozvakadandando. Rekai tigoona kuti zvichaita kuchinja chinhu chere kana kuti paribe chinochinja. Tinenge tichindokunyepai. Zvatinogara reketa zviye kuti vanoita havo chibatirigeo kana vari kuita mhosva dzavamwe wabiyawo wakuru nyikawo. Kureketa kuno Mike Chimombe atobitakaniwa mhosva ipapa. Unotosaya kuti wakomana zvaita kudini, panga pari beumbo hwokuti iye akaita zvinhu zvisirizvo. Rekai tigoone kuti zvii zvakambosakisa kuti ambosungiwe pekutanda kana panga pari benyaya. Ipapapa pari bagoziwa. Idi pakaita kunyangariwa. Kwaino bazi rinoringano basa hwemakambani ondege pasi rese ayata. Zimbabwe ikaramba yakashinga inokona kugopedza zvikwereti zvayo zvodzimwe nyika zviri munyika. Dzimwe nyika dzaindoita ndege dzadzo dzinenge dzichikwira kuuya kuZimbabwe vanhu vachitenga matikiti, mariyo yakabva yatsakatikira munyika. Rekai tigoona kuti vachaipedza rini. Kwai ipapapa patori no100 remamiriyoni chairo riri kuda kuti ribhadharwe makuno yano. Rekai tione kuti zvinopera rini izvozvo. Wamutuli Ncube wavhiringidzaidi basa hwewanhu pabodzi pono mari dzewanhu dziri kuramba dzindonyura. Kureketa kuno kwai mari yomutero yawagoisa inoisiwa pamari dzese dzinotekaidziwa pafoni nokudini dziri kuita kuhwadza nokutoti zvikamu zvina kubva muzana zvino zvaita kuporonga chaiko upenyu hwewanhu. Kureketa kuno uku wakuru wehurumende wagotonyepawo dare reparamende izvezvi kuti
wanogona ba kuti wagonyepe mabhengi kana kuti warekete nemabhengi kuti adzikise mari dzawanobhadharisa vanhu. Pakaita kunyangariwa. Ndo pamunotoona kuti itori kadzone rekushamba kwomubodzi. Paribe kana munhu anokubatsira, unoshaya kana kuti woita sei ipapa. Rekai tirambe takaringa, asi zvinoita kuhwadza. Dzimwe nyika ukatondoisa mari yako mubhengi unobva watopuwa neimwe pamusoro yokuti mauya, asi ino kweduno kana kubvunza kuti ndino mari chaiko unobva watita kugwemiwa, kutoita kukwachamuhwa chaiko manja yokuti usaye kana chibodzi chinoboeka chaunoita. Pakaita kunyangariwa chaiko. Tikaringa dzomutambo mangwana, Zimbabwe iri kutamba noPakistan kumutambo wekiriketi yoT20 yopasi rese. Ticharamba takaringa kuti vanokona chere kuwajawo vakomana ava zviite zvakanaka. FC Platinum kwai ndo ichagopiwa zvayo mubayiro wayo zuva rokugumisira romutambo yonhabvu yomunyika. Tiri kuramba tichitenda. Ipapa takatokunyepai kamu kuti wakatohwina kare, ndo zvatomirira basi kuti wandopuwe zviri pamutemo, mari dzawodzo nomukombe. Katiringe dziri pasi rese. Ku-South Africa gurukota rinoringa nezvemari ikweyo raburitsa mureketo waro wopakati nopakati pogore rawo. Ragotoreketa kutoti mari dzowabasa wari kubva wandoingidzira nezvikamu 3 kubva muzana. Apa iwo wabasawo wari kuda zvikamu zvinotosvika kumapfumbamwe chaiko. Rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinodini. Chimwe chikuru chafadza wazhinji chareketeka ipapo kuti kwai anonzi maito akugwa. Vanhu vaita kufara, kuita kufara chaiko kuti ito yagwa. Idi rekai tigoona kuti zvinoperera papi izvozvo. Toramba takaringa zvinenge zvichienda. Nyasi dandemutande ravhundutsiwa nowamiriri weAmerica muSouth Africa pawareketa ipo kuti kwai kupera kwesondo lino kuri kunzi kunogona kundoita vanhu vanoita zvechitororo wakavhiringidza vanhu vanenge vari kunzvimbo yoSandton. Rekai tigoona kuti zvichapera sei izvozvi, asi wazhinji wagoita kuvhunduka. Wakuru wehurumende wagoreketa kuti aiwa dipfamai henyu paribe kana zvatiri kuziva nokuti zviribe umbowo zviri kureketiwazvo. Rekai tirambe takaringa iko zvinoperera. Nhamo yokuda wabasa woutano iri kuramba ichienderera mberi. Kureketa kuno New Zealand kwai yagototi yakudawo kuivhurawo kuti vanhu vanoita kusenza munezveutano wakone kuuya kunyikayo zviri nyore nyore. Rekai tigoona ipapo kuti wachazvivhura rini. Pawanenge wavhurapo aiwa tinokunyepai mabi angu kuti muvanhu moende kuita kuboya cheuviri chiri nani. Ipapo zvinobva zvaita zvakanaka. Nokutoti watoreketa kuti ukaita makore mairi chaiwo unobva watopuwa mapepa ekugara ikweyo zvachose. Ndo zviri kudiwa navanhu vazhinji izvi. Rekai tirambe takaringa hedu kuona kuti zvinopera sei. KuBritain idi kwai chinotende kuseka urema wapfaidi. Izvezvi kureketa kuno nhamo iya yokuti wabasa vanenge vachibhadhawa nomari pabodzipo nomagirosa yakuteerawo pokare Britain ko. Kwai izvezvi kuBritain ko wagototanda kuvavhurirawo muzvipatara kunhu kwekuti vanhu vanodawo hawo vanoenda kotsvetsa zvokudya nezvimwe zvakadandando ipapo anonzi pachirungu mafood bank. Kwai mafood bank ndo anozoita kuti basa wehurumende wanosenza muutano wakone kubatsirika pawanenge wari kutambudzika nezvakasiyana siyana. Aidi rekai zvakatandira Africa asi zviri kuita zvikutekeshera chaiko. Rekai tione kuti zvinoperera papi izvozvi. Tiri kufara kuti kumutambo wekiriketi wakomana weEngland waita kuvhiringidziwa chaiko noIreland wakajiwa nomumhanyo inoita 5 chaiyo iko kumutambo wepasi rese ku. Tiri kuzvifarira, tiri kutenda. Dai zvaramba zvakaita kudando dzimwe nyika dzinombiri nomukurumbira dzichigwisiwa nonyika dzisina kuzikana ba. Izvi zvakanaka zvinoita kuti nyika dzirambe dzichiremekedzana. Tiri pamabuja. Rekai tigumire pano kwaNyasi. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.